Shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanifane yakajanuka. Turning point prison to progress. Chirongwa chatinokupai kubva kumajeri akasiyana-siyana uko kwatinenge tichifamba tichitaura nevasungwa tichinzwa nezveupenyu hwavairarama vasati vapinda mukati mejeri, upenyu hwavari kurarama vari mukati mejeri, uye zvakare neupenyu hwavari kutarisira kuti vachazenge vachirarama sei vachinge vabuda mujeri, zvii zvavadzidza vari mukati muno, uyewo zvakare nekutarisa kuti zvikonzero zvakaita kuti vazopara mhosva idzodzo zvakamira sei. Chirongwa chinechi zvakare chinokubatsirai kuti imimi sevanhu vari kunze, ungave uriwo munhuwo zvako ari kunze ikoko, kana kuti unogona kunge uri muzvinabhizimisi, unogona kuti aiwa inini ndafunga kuti regai ndinobatsira Chipinge prison, kana kuti ndafunga kuti regai ndinobatsira musungwa wandakaona achitaura nyaya yake. Aiwa, makasununguka chenyu kungonoka padho rejeri, vanokuudzai kuti aiwa zvinofambiswa sei. Ndiri muno muChipinge prison ndina mukoma dzeri. Mukoma makati tipo makasimba here? ndiri right. Muri sei muno? Muno muri right. Sure. Muri right. Hamusi kutonora? Kutonora yakusvika nguva yacho. Anditika. No, pari right. Makauya rini muno? Muno ndakapinda 2023 muna April. Mai macha, muri kutarasira kubuda rini? Tutarisira kubuda 2028. 2028. Asati tasvika pa 2030. Tisati tasvika pa vision 2030 papa. Timuchatobuya nayo kuzoizadzisa titi. Tongoizadzisa panze ipapo. Anditika. Nopakanaka mukoma dzeri. Kumusha ndekupi? Kumusha Chimanimani Mwarisitu. Makasiya mudzimai here kumusha? Ya, mudzimai ariko. Nevana vangani? Vana 4. Vana 4? Vakomana? 2 boys, 2 girls. Aiwa, pakanaka. Mukuru ane makore mangani? Mukuru ane 15 years. Iye zvinezvi ane 15 years. Handiti. Mukoma dzeri. Mhosva yakakupinzai muno mujeri zvakafamba sei? Mhosva yakandipinza muno irepi. Ndiyo yakandipinza muno. Repi ndakashuwa musikana wandakadana naye. Asi chakazondikonzeresa kuti ndisungwe yakazozi underage musikana uyu. Ndiyo yakazondikonzeresa ndipinde muno. Makazonzi? Yakazi underage. Makanzi zonzi nani? Kukoti. Takukoti yakazi underage. Muri kuti here musikana uyu anga akaenzana nemudzimai wenyu wekumba, asi maakukoti makazonzi underage? Musikana wanga asina kuenzana, wanga ane 17 years. Saka underage yatiwirirane papo kuti no, inini mhosva yakandipinza muno ndeye kuti ndakadanana, ndakarara nemwana ndakadana ne-underage. Handiti kwete kuti ndakazonzi underage makutopomera koti mhosva panenge patoposheka. Handiti aiwa aino kuti matauriro. Handitika. Ndobva manzi makapiwa makore mangani? Ndakatongwa 10 years kukoti, ndikabvisirwa 2. Ndikazoya kunoko ndikabvisirwa ndikasara ne5.8. Handiti. But ipapo pane macircumstances akazonomang'ara kuti dzere ari kudana nemwana ari underage ndiani. Zvii zvakaitika ipapo kana chakazoita kuti muzonzi masungwa imini? Chakatiitika ipapo ngechekuti ini ndakatobatwa red handed mumba kwemusikana. Ndokwandakatobatirwa namai wemusikana. Ndokwandakatobatirwa. Ndopandakatosungiswa ipapo. Ndipo makamaita sei? Masungiswa. Imi ndokubvuma zvenyu mhosva yense munhu abatwa red handed? Ndakabvuma. Pasina chitsotsi. Tinombotaurana pachirume handiti. Mune vana 4 nemudzimai. Mubva maenda mubva manodana nemusikana ari underage.
mongoziya sevanhu varume hatizoguti maona saka unenge wangoti nganimbotsvaka zvinenge zvakaita zvinyowani asi zvinyowani zvacho zvinozokukonzeresa manje ubva watsvaka zvinyowani zvidiki ipapo hatitika aya mutemo ndo unoita handiti mazvaona unogona kuti pinza muna mutemo unogona kuti chengetedza mutemo tikazoutyora futi zvinoita tizopedzera taakunzvimbo dzakaita saidzodzo ndida kunzwa zuva rekutanga muri mukoti makatongerwa kuchimaniko muchipinge majesty achiti ndakupa tenisi zvakauya sei kwamuri baba misodzi yakambobuda ndikati ndakangokura tichingozwa kuti kune jere zviri kwere izvi saka izvezvi nematsananguriro etinongozwawo ngevamwe vanongotaura vachiti kujere kwakamira so ndakuchifunga zvese zviya zvinoitika kujere unofamba usina kupfeka mazvona mai saka zvinhu zvakaenda kundibata kuti izviwo ndofunga upenyu hwangu hwakutoparara asi ndakauya kunoku ndauya kunoku tagara ndakazotoona kutoti zvinhu zviri kutochinja handi zvandaitarisira nezvandakazosangana nazvo munomu zvakaenda kuti siyanei pakugara kwemuno muchisvika daudzo mafirst days ana sekuru vakakugamuchirai sei uye vaikuudzai kuti chii semunhu akanga auya kunzvimbo nyowani? Ini pandakatosvika kusvika munomu vana sekuru vakatonditaura kuti munhu kana wauya munomu inozi correctional service. Saka tirudo kugadzirisa mwawaiposha muya wechiita sei tinenge tirudo tigadzirisane imomo and for sure kubva ipapo until nanhasi handisi kana kurohwa ndana sekuru because ndirogara ndiri pasi pavo ndo zvinhu zvendirokoshesa pajeri kuti ngandidai plus pakana pakauya machechi tinenge tichingopinda tichingoparidzirwawo vafundisi vanenge vachitiparidzirawo and for sure nanhasi ini ndamunhu uri right nezvandaimboziva ndichiita panze ndabo aizvozvi ndabo. Mudzimai ari kuuya? Yes, mudzimai anotouya chitondoona pamafamily wiki mazhinji apo anotouya namai vangu vanondibereka inini vanotouya pafamily wiki apo tatironawo tichitotandana navo apa. Paakatanga kuuya munomu semudzimai dambudzwa makatanga kuzotaurirana kuti chii? Mudzimai tingati mudzimai wakatombotora nguva asati asvika kunoku ndofunga zvanga zvichakanyasa kutibatei pakuti munhu uyu zvese ndaimuitira pamba but chakazoita kuti dai ndiri kushayiwa kuti chii saka wakatora nguva asikauyi ndakazotongoshamisika ndokutozwa ndotodaidzirwapo ndotoona mudzimai sekuti ndakamusiya futi aine pamuviri saka wakazotongouya kutoti ndauya kuti ndimuone ndikumutaridzira mwana wandakazotobereka imi mamunomu ndikati wana sako uchakadhouya nema something ekuti ndiri asi ndakanyara ndakanyara kudai ndakamutarisa kudai akandibvunza kuti saka muri kubuda ringi ndikati pa 2028 papa zvikazi kure kwese uku maimbozviitirei ndikati hapana zvinhu zvinenge zvakangoya zvakadaro zvakangotoitika handisaitoziva asi pari nhasi iwo ndaakutoziva kutoti ichi neichi muri inogariwa naye zvakanaka. Saka akatoya nekamwana kanyowani? Akatoya nako kasikana. Makanzwa sei muchiona kamwana akasikana? Dhera acho handisi kana kutorara nekuvara ndikutofunga kuti asi munhu ndandisingatarisiri kuti ndo zvaangandiitira kuti ungauya kuwesta mari yake kubva uko mari yaiona inenge ichitenda kumari icho ichiita sei nekuita sei plus vana vari panze ndiye unenge ichitotsvaga zvekuti waone kuenda kuchikoro but waona mari yekuti auye kundiona inini apa ndiri ndakakanganisa saka zvinhu zvakandibata kuti asi chii saka ndinoda kutomuisa pamberi paMwari kuti Mwari dai ari kutokwanisa kutondichengetera mudzimai iyeye. Saka makabuda muchamuitire mudzimai? Zvinhu zvandiri kumufungira zvakati kure zvakati kurei yekuti ndingatadza hangu kuzvitsanangura but ngekuti handisa ndadini ndavapo panze asi ndavapo panze ndichazamawo kuti ndimuitirewo zvekuti iye side rake adi afare. Muri panze obviously makamisa mukomana mami neshamwari dzenyu. Shamwari dziri kuuya? Mafriends hao mafriends hao wakabva kusvipai?
mafriends chinoenda kuitika manje vamwe vachona vanotoita zvekutoitya kutoti tikaendeyo pamwe isusu ngamwe titone zvipadaguo zvetinotoparawo tiri panze apo saka ngamwe tikatoendeyo tirikwanisa kutozobatwa ikoko saka ngatigara taregera kuendeyo vanongoita kungotumirawo machembera anongouya kunoko kuti mondomufarisa mukomana kana aine kasipo ongotumirawo kasipo but iwo kuuya ndinoona sekuti ndiyo pfungwa yacho ndikutoziva kuti ndikaendei pamwe ndinokwanisa kutoziva chakadaro asi mimi besides yamakazopindira asi mune dzimwe dzamaitawo nevakomana kudzo inini panze hapana ndio first jere rangu kana kutoiswa chenu kudai ndio first kama musati mabatwa kane dzimwe kana kana handizombobvira ndamboparamura mocho handiti maita mabasa echi muri panze ini ndaishanda paRoscommon. Okay. Ndaita zvekusima mikidhemi ndiyo taisima paRoscommon pa Kevin. Ndo pandakatosungirwa ndiri. Okay. Handiti. Saka masvika muno mutoziva kuti mune maprojects akawanda anoitwa yamakasarudza imi kuti arega ndizviitire iyi ndichisevha sentence yangu ndeipi. Sekuti zvinezvi uno ndichiri muC class handisati ndakwanisa kuti mukana wekuti tibude panze uko hatisati tadini wanyasa kuperera. Ndichimbori mukati umo ndiri mukati umo ndinenge ndichingoona zveutano. Okay. Kuona kuti panorara vasungwa pakamira sei, pavanodyira pakachena here, mabhini zvakaita sei chichi, nekungotendera ndichingoona varwere kuti murwere apuwa chikafu here, ageza here, aita sei. Saka unotone mabhini mujeri? Arimo. But itonzwa kuti mujeri tsvina amuite makazodai vanhu. Ndo zvandabhuya zvazvo kuti pandakapinda mujeri ndaizwa kuti mujeri munourayiwa vanhu kana kuti munopondwa vanhu. Saka meja achititeneza wabva kuti handidzoke. Ndakatoti handidzoki. Ndakati ndo pazvaperera. Asi ndakazotopinda ndotonasa kutoona kuti zvakafanana. Zvakutori kumba. Ndatodzidza kutodarika zvandanitori panze. Ndatodzidza zvisikatoiti. Mukati mejero. Handiti. Pakati amai vachiuya sekutaura kwamaita kuti ndo vakatanga kuuya. Vakasoti uchii mwanangu? Vakasoti dzere matarisana zona apa. Naamai. Ende unoziva kuti nyaya yacho wanga usungirwa manje futi. Echibharu unoziva. Mai pavakatoya vakatoti bhozi pamwe pachino taingotozviita vechingozvionaka. Saka vakuti ndaimbokutaurira kapepe. Nhasino wazvionaka kuti ndo kwazvinosvikawo. Saka izvo zvino zvakamira sei? Ndobva ndati mai. Zvakatodarika. Izvino ndatozouya kutowedzera chikora chandandisitorina panze. Pane zvinhu zvandatodzidza 2, 3, 4 mukati mejere muno. Kuziva kuti munhu unogariwa naye sei, mhosva iyi mhosva bhozi takangogarawo mukati umo tinenge tichingochiganawo mabhuku emhosva kuti ichi mhosva yangu ngeyakati, une mhosva yakati, une mhosva yakati. Saka pane dzimwe dzinogona kunge dzichitoitika panze dzetinenge tichiziva kuti iyi mhosva but tatawo munomuka taakutoziva kuti ndatobuda panze iyi mhosva Saka ngatiti mabuda nhasi mukomadzere boys dzenyu dzaungana so mada kudzipa advice kuti avakomana izvi zvinokupinzai kwandakabvawo munovaudza kuti chii? Ndinotovaudza kuti boys kana tichitamba ngatitambe tichipana maadvice akati nakei. Tisafurana kuti ngatindobaka kuti ngatibate hwana hudoko. Ngatigutsikane ngezvetinenge tinazvo, kana kuri kushanda ngatipinde mabasa tishande, kana kutoitawo ukaziva pati uya munhu uiti uya ndikupewo dhora ndikushande ndikupe dhora, ngatiite saizvozvo, kwete kuti ngandimirire kuti kubire ndiende kobira munhu, kana kuti nganditaimire chimwana chepanhingi cheche ndichirepe. Ngatisiyane nazvo. Imhosva dzese idzodzo. Saka takatasangana nadzo. Mabuda muri kutarisira kuzonoitei panze apa? Rongwa muti inini semunhu anenge anospenda hake zuva rakari mukati umu time yamembingi maamega mimi, shuviro yenyu panze yakamira sei? Tikati inini shuviro yangu yekurima. Mongoziva mwarisiti munorimwa mabhanana chichi ndo pane shure yangu ipapo pekuti toda kutongozviitira mabasa angu emaoko ndichingozvirimira pamba. Saka mudzimai ndanzwa muchiti uyu mwana ane 15 years. Kana kuti vatatu vari kuenda kuchikoro? Vatatu vari kuenda kuchikoro. Saka mudzimai ari kuzvikwanisa sei? Ipapo ndo pari kuti remei.
pozi anotomboya tombotaura kuti njuga dziri kuremei panze apa tototi hapana ndozvitoripo zvacho utongoshingawo wakadaro plus muchembero anoshandawo paroscommon ndiwo ari kupota imbobatsirawo kuti vana vatoenda kuende kuchikora iyo unongoitawo basa unorimawo pamba ipapo unorima beans echitengesawo oona kamari kekuti awedzerane namuchembere kuti vana vaende kuchikora nekurya. Saka sekuti kwamaita kuti zvinezvi muchiri makagara mukati pamunezenge makuburitswa project yamuda kudzidzira futi ndeipi panapa pajere? Tiri pajere panapa tingati inini ndinoda kutoita zvekurima izvozvo ndinoda kurima fanika zvakaita semukidhemi iyoyo ndiye ndinoda kuti ndinyase kumbotoona nezvayo kozi ndoziva kuti ndikanyazoti ndapanze ndikatoisimawo pamba pangu chinhu chinondikwanisa kundibatsirawo pamari. Saka panapa ndirikukwanisa kuti ndakukwanisa kuti ndibudewo ndokwanisa kutaura nasekuru ayo kuti inini ndatafunga ndimboita zvemukidhemi. Handiti ivana sekuru ava ndazama kutaura imi kuti amusati pamboita sei vanokubatai sei ana sekuru kana muri mujeri? Inini hangu saidi rangu handina dambudziko kune vana sekuru. Ndofunga ndambotaura paipa kuti ndane 2 years 1 month ndiri panapa handizivi kana kurohwa ndana sekuru kuti ndinogara ndiri pasi pavo ende ndinoteera mainstruction avo kana zvazi foreign toteedzera saizvozvo. Saka umwe munhu unogona kutozvipinza pakashata ngenyaya yekungotoda kuzviita majainzi. Saka pajere takangotosungwa saka unofanira kungototeedzera zvinenge zviripo ende ukateedzera zvinenge zviripo hauna dambudziko pajere. Saka mukutaura kuti mimi takagara panapa tiri 2 hamuna chichemo nana sekuru? Nana sekuru kuti ndisvitse kumusoro? Kuna nasekuru handina. Hakuna tingatoti kubva pandakatanga kutosvika panapa handina chichemo. Kana kumbozi futi kana kune wasungwa futi kuti musungwa wakati wazondiitira mhosva yakati ndoenda pana nasekuru koripota handisati ndambosangana nedambudziko rakadaro. Handiti saka titarisirire kuti makabuda tozodzoka futi muna 2030 takuona dzere futi ari muno kodzere chi ndakazo ipapapo ka inini kana machembere chacho paanouya kana mudzimai ndinogara ndichitomuudza kuti jere aripikirwuzi aripiwa ndichadzoki asi inini kuna Mwari ndinopika kuti handichadzoki. Izvi zvakatoizwa zvakatodarika zvakatongoitika ngemistake handichadzoki. Ndapobuya ndava munhu waright ndakutoziva kutoti ichi neichi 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 zvakamira sei. Mashoko amungade kuudza mudzimai wenyu tichipedza paprogram yezera nhasi ndekutochi? Mudzimai ndoda kumuudza kuti zvakatoitika zvakaitika homwe yandakapara mhosva asi ndinokumbira kuti andiregererewo pakutadza kwandakaita. Ndinoziva kuti ndakatadzira iye nenyika nemhuri yeshe yeZimbabwe ndakaitadzira asi ndinokumbira kuregererwawo pamhosva yangu yandakapara. Iye zvinozofa ndamunhu waakuziva zvaari kuita. Kumudzimai ndoti andichengeterawo mhuri yangu kusvikawo pandichabuda ipapo tichangokwanisa kungozotangirawo ipapo tichienda mberi. Kana Mwari angopindira tichangomuitira zvidhafu zvekuti afarewo iye pakundichengeterawo kwaari kuita mhuri yangu panze ipapo. Pozi ndinotoziva kuti shuwa pakutochengeta mhuri kwakatoomei. Kana ndinyaripo chaiko zvinenge zvakatooma kwazoti mudzimai ega unenge uchinasa kutoona kuti pakati shate. Handitika aiwa mazvinzwira kubva kuna mukomadzere kumudzimai hanzi aiwa ndinokukumbira regerero asi ndoda kukutendawo zvakare kuti uri kushingirira nekushuvira nekuchengeta mhuri nekuti even kana inini sababa ndiripo zvinhu zvinenge zvakaoma asi ndinotenda Mwari kuti vari kukupa mwoyo murefu. Mirira ndiri kuuya uye vatiwo zvakare kumusikana nevamwe vese ndinokumbira regerero nekuti ndakakutadzirai. Vakati boys dzangu zviriko zvimwe zvatinotamba tichiita asi ndiri kuno ndatodzidza kuti aiwa izvi zvatiri kuita izvi imhosva. Shuviro yavo ndeyekuti vakazobuda vachinge vadzidza zvakawanda wanda vada kuzovewo murimi anenge achiriritira mhuri yavo. Ngatisangane mune imwe program tichitaura nemumwe musungwa tinzwa kuti upenyu hwake hwakamirawo sei. For now it's bye bye. Jehova Mwari makanaka
munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu. Jehova Mwari makanaka Baba, munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu. Minduro iriko kumakore, munouya rini wemakore, takangomirira kumakore. Inzeivo tandirezeka, minduro iriko kumakore, munouya rini wemakore, takangomirira kumakore. Inzeivo tandirezeka, minduro iriko minduro yenyu inouya riniko, ninzaiwo pandino namata imi Mwari. Minduro iriko kuna Jehova unouya rini wemakore, takangomirira kumakore. Inzeiwo tandirezeka, nanata mwana wenyu inotema Jehova imi Mwari. Hamazaka kundikana kuzondiona, ndiri muno musunga, ndinzeiwo pandino namata imi Mwari. Indiro iriko namata Jehova kundikana kufamba panyika ino, nasi uno wanatsawana vanzaiwo pavano namata imi Mwari. Takakundikana kufamba panyika ino, nasi uno vana vanotamba, vavana iwo
ino nasi uno vana vanotambura vazaivo pavanena mata imimware minduro iri kokumbakora Chipinge Breeze, Chipinge Rehabilitation. Anditika chona chikona chakamira chakadaiso. Munosarudzana here kuti isusu tisinogona kuimba kana kuti uve member yekwaya zvinofamba sei? Wanonyanya kana ndipindura. Right, zvatoita nezvoti takadaiso. Kana wana kaya vane talent yekuti anoimba. Tinopa nguva yekuti aimba. Obva abudisa chipo chake. Then kana pasina tichingoshandisa vanenge vagara vachita sei vachingoimba iwa tomashandisira nditoza painform zvakamira sei mune inform yamunoshandisa here kuti ndo yatinoshandisa kana mune matypes mangani inform inobva kupi inouya sei kuchwa mainforms tine mainforms akawanda